muri yeZimbabwe aiwa yamone wiki inochivhayo yaozotsomiwa manje saka moziva kuti wiki inochivhayo aiwa pane naodzongotaurwa kuti aiwa aimboshanda kuzesa pane zvekuita nezesa kwaimboshanda vamwe vaitomuaccuse kuti aiwa ari kudya mari yezesa saka panapa tiri kuona kuti pane fatal accident yakaita kubeit bridge yaanobva atsomera kunzi aiwa akabva asvika Victor vanhu vake Victor namacheso akabva vasvika ikoko asi vakanosvika pabeit bridge hospital pasina magetsi muri Zimbabwe. Sara mina munyazvizire ndokuti raibva wasubscribe like kuti on the bell icon tomushana mabhiza tokupa pano paZim News Live nekuti pana paZim ai pana pachiposto pachinzi Victor Macheso arrive at Beit Bridge accident, no electricity at Beit Bridge Hospital. Vanendera mberi pazasi voti what does Whitney offer Beit Bridge Hospital? That's without electricity because he used the money to buy Macheso Mercedes Benz. Ndo masviko anoita kupara paZim ai vachiti aiwa wiki inochivhayo vanhu vomutaura kuti aiwa anenge ari kudya mari yezesa nekuti vasvika pascenery pasimba pakaitika accident iyi vachinoona mavictims vanosvika pabeit bridge hospital pasina magetsi vanhu votanga makizo vachiti aiwa akadya mari yemagetsi muri Zimbabwe. Ndonyari kutendera pasocial media tiudzive mafungiro enyu noti kudii pamusoro penyaya iyi aiwa pane comment section venu kusangana usubscribe like on the bell icon pamushana mabditsa ndokupa pano paZim News Live.